Hurumende yeUnited States of America US yapomera hurumende yeZimbabwe mhosva yekusada kuisa mujeri vanhu vanotyora kodzero dzevanhu mushure mekutadza kuzivisa, kuferefeta kana kumangarira vakuru vangave vakatyora kodzero dzevanhu. Mashoko ari kubuda kuUS achinzi aiwa gavhmendi yeED Mnangagwa yabatwa nemhosva aiwa yekusaferefeta kana kumangara aiwa macrimes anenge achikomitwa nevakuru aiwa vangava vemupariamendi. Sanapinda mushoko aya zvizere ndopokapa panoti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Tipinda munaonyora vachiti izvi zvinouya mushure mekunge nyika mukutanga kwegore rino yanga iri pakati pedzimwe nyika dzepasi rose dzakatadza zvikuru munyaya dzerusununguko rwevanhu nesangano reHuman Freedom Index. Hurumende haina kutora matanho akavimbika ekuona kuferefeta kana kupemera vakuru vangava vakatyora kodzero dzevanhu. Paiva nemushumo yechokwadi yekutyorwa kwekodzero dzevanhu nezvikwata zvematsotsi mubazi rezvemigodhi nevadiki. Zviremera hazvina kuferefeta awa zvakarongeka kana kupomera awa kushungurudzwa kwakadaro. Aiwa ndo mashoko ari kubuda zvinzi aiwa gavhmendi yeED Mnangagwa pane zviitiko zvakaitika aiwa kune vanochera migodhi kuratidza kuti aiwa kune vanhu vakaurayiwa zviri pamutemo, asi kunyange pane umbowo hwakajeka kana full evidence yekuti aiwa zvinhu zvanyatsa kuitika izvizvi awasi gavhmendi haina kukwanisa kudeploya aiwa vanhu vari responsible kuti vanoinvestigata nyaya iyoyo. Saka ndokupomera kuri kuitwa aiwa gavhmendi yeED Mnangagwa zvinzi aiwa yakaonekwa aiwa pakutanga kwegore ichinzi aiwa gavhmendi yeZimbabwe iri kumbonyikidza kodzero dzevanhu. Saka muri Zimbabwe tiudzei kuti munoti kudii pamusoro penhau idzi dziri kubuda kuUS. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu, musangano subscribe ulike, tinotina on the bell icon.